Chill spot. Skill. Yo, that is chill spot. Decepticons. Takazunguzadza na Vashoma. Mawani. Kunge Bob Marley andiwela. Handito pume kuita faila. Wachali zongo majinge vari wela. Majinga hambo mira kuti skela. Production. Sajava unogonongozadzwa nevanhu Vashoma. Sakuru Walako. Chill spot record. The Mr. President Mukoma Lefus na Fantan Strike Friction Expandable Witade Chill spot. Yee Ndonzi Murerutsi. Okay Chibotin Junke Chau ya Jigogaze Mr. President Jimwe Marugaze Lefus na Fantan Proveti Pashoni Chava Yo, that is chill spot. Decepticons. Takazunguzadza na Vashoma. Mawani. Profetika na Ashika. Atotanga mawanjas. Saka totanga here. Hanti mawanja. Vane madimoni motogara mawanja. This is so wonderful and I start to wonder. Okay then, let me go straight to the point. Kasutu kanofita, neputu ye point. Point of correction, you never disappoint. Vakuita point fingers, nekutna raise a point. Inzwa, inoizi yega kumateresi. Tiri Vashoma, stoda kona profeti. Kupisa madimoni kunge blast fenesi. Sando yako urista kunge tenesi. Inoizi yega kumateresi. Tiri Vashoma, stoda kona profeti. Kupisa madimoni unge blast fenesi. Sando yako urista kunge tenesi. Koma levozi fantani na mkoma ribe. Kunge Shadraki Misheki na Abednego. Tinenge takachikora tiri mutebeneko. Kana singa tembe Mwari saka uri kutemba neko. Dzimwe ndo poverty spirit madya matemba neko. Chanzwa kwaita hondo touya nemabhemba neko. Aiwa hondo ya Mwari airwiwe nenyama huya neBhaibheri. Kozi tinorwa neshoko kuti upinde kingdom panoda wisdom. Takubreka machains I declare freedom. Chiudza ripa side newe kuti Mwari anewe kana aramba ingomuti Mwari ave newe. Patipa vatuchorwa nemabhanditi takuva onsa hora inzwa mjanditi stere yaiye kupotsa mariddim mabhiti satitsvedzungurira gore remapete pakuda begoni saka chiterera udze captain ndikati holiten after aproni kana rumamiso after aproni saka mfaro kuna bloti mfaro kuna babara areva mushoti mfaro kuna silent killer ari passport but pa WhatsApp pokos phone kagoti madrugs vazonyara sambale akadzingwa kuredhiyo seroja rekumbare havabude fidhiyo sebaba harare tosifesiya silent killer ukanzi komenti pachijamanongokashatawaistop madrama fesi nengembama kushato chakuwanisa wat kunama ende kushato chakupfekedza futi ande ama kushato chetakuti ugairwe chiinsakanda dzoti juu zvangu paguchi peki vafana vemadhureki saka bhaga ndikukutsvaga hasi kwakudhura vakatipa kungelaga aiwa ndizvozvo takungoita zvavada kana izvezvi kuvatamba kunge pada iwe gore rino vese vachatira bada vachawacha kosi ndine pfuti yangu saskada aiwa ndizvozvo takungoita zvavada kana izvezvi kuvatamba kunge pada iwe gore rino vese vachatira bada vachawacha kosi ndine pfuti yangu saskada pasi mudza musoro pari kuda common blankata kwete chikoro haungadyiwe dziri 10 kwa 0 10 kwa 0 10 une 0 wanzwa usazowanza murudo mune chikudo haungadyiwe for mahala chikuru rudo wanzi ndipo woti ndipo woti inzwa chimoko wadyiwa ka 1 ka 2 kechitiri chibhadharisa zvaendwa zvaendwa wakutofanira kutendwa maita basa oi ka 1 ka 2 kechitiri chibhadharisa zvaendwa wakutofanira kutendwa. Hello Pastor Ntunge zviri sei say next time call me Prophet Ntunge ndo title rangu mazvinzwa mufunge okay reku all night national sports kwa Prophet Java aiwa ko kwanga kuri sei
mafunga tanzwa tisikubhiliva chekutanga profeti jabva murume mamwe maprofeti izvozvo avambozame. That means kuti aiwa havalume nhandara ihombe itai mugume. Chechipiri stage yaibakabaka ndeye 1 million yanga yabva America neataya yekwawako jako madhimoni vaidhaya bvunza mai vako. Yesu kwanga kwakazara nevanhu vashoma ground vanga vakazadza. Yesu vanga vakazara kwanga kwakazara nevanhu vashoma ground ranga rakazadzwa. Kana profeti pashoni java takazviona igafa vanhu kuzara kuita sevachafa vamwe vaitoda kulafa zuva renight of wonders takazviona it's obvious kuzara nevashoma it's obvious pakazozara ende vazara sakazara aiwa nevanhu vashoma aiwa muchangobvuma kuti hakusi kuchuma profeti java ground rakazara aiwa nevanhu vashoma aiwa muchangobvuma kuti hakusi kuchuma profeti java. Ndikuda kupinda nemo pane vanhu vese tochibveya chidembo kure kwegava hanzi kwakazongoonekwa makure kwaichema hure kure kunzi hanzi musiuye vakanoona rakazara hameno vaifunga kuti pamwe rinoperera pakoma vakazoriona richipinda mufustop rakazadzwa nevashoma hameno dzina zvakavakisa foroma hamusati mamboona panguva yacovid corona pachonzi hanzi porona pamwe pacho musafananidze pomona nevhainona pasine zvamaona vanati yego maradhona moda kuvaferedza navamandigora chenjerei kuti munotyora kavarora tinenge tichingoti kamatsotsi vanoimba nemakizi nemanotsi kana muchimapedza maspotsi chinenge muchipinda kumarutsu tinenge tichingoti kamatsotsi vanoimba nemakizi nemanotsi kana muchimapedza maspotsi chinenge muchipinda kumarutsu. Chakwira ndege kubva New York City chaita touchdown munational sport waiva usiku hwemawonders campus unge pakompas waidonha nedhimoni kuita pompas java achingoti namata tiza nemusoro ndava vakaubata waidonha pasi kuti d dhaza kuti b kudonha kuti d mitelenom profeti lovi vari muchaji nasatani vaiva negraji. Nyaya 1 yakandibowa chete ndeyekuti miteleno pakazozara nevanhu vashoma chandoziva dzokororo ine simba pakuda pati 2 muna December teleo pakazozara nevanhu vashoma chandoziva dzokororo ine simba pakuda pati 2 muna December teleo